Hello, hello people, makadi makadi mhuri yeZimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV eh, pa dialogue with DJ Sparks. Muzuva ranhasi ndajoinwa eh, namadzibaba Bond kana kuti Gombwe Bond. You know mhuri yeZimbabwe ndine mibvunzo yakawandisa yezvandakaona zvakawandisa pa social media. Saka nhasi eh, ndiri kufara because ndakwanisa kuti ndisangane namadzibaba Bond kuti vapindure maquestions akawandisa andinawo. Eh, asi before sandawanza kutaura Eh, since muchiziva DJ Sparks vanowanza kutaura vanogada kutaura vari vega but nhasi microphone haina inini microphone change ndichipa kuna madzibaba Bond. Eh, madzibaba Bond, welcome to Zim Reality ITV. Makadi DJ Sparks? Aiwa, DJ Sparks vari right. You know mudhara, ndine zvinhu zvakawanda zvandinonzwa pamusoro penyu. Ndiri munhu anoresearcha, ndiri munhu anotifollowa eh, YouTube channel yenyu. Ndizvozvo. So ndine zvinhu zvakawanda zvandinonzwa pamusoro penyu. Chokwadi. Uyezve ndine zvinhu zvakawanda zvandaitomboiposta pana paZim Reality ITV about imimi. Ndizvozvo. Eh, pekutanga ndaiti madzibaba Bond. Ichokwadi. Ndichikuonai musina rasta. Ichokwadi. So now ndikukuonai muine rasta. Zvinofambidzana sei kuti mune rasta izvezvi izvi? Eh, apa ndaiziva kuti ndimadzibaba Bond wekuBond Savior. Ndizvozvo. Chimbonditsanangurira ipapo. Watotaura nyaya yako wega apo wabva watozvipindura. Wati waiziva madzibaba Bond vekuBond Savior. Exactly. Chinonzi Bond Savior ndichichivamba ichechi yangu. Haina mumwe mukuru, mukuru wechechi iyoyo ndini. Ndakavamba Bond Savior Masowe echishanu. Bond Savior zvaireva kubarwa patsva munyika. Ndanga ndaudzwa nemweya kuti kumberi kwatiri kuenda uku nyika ino ichabarwa patsva, asi ndiwe uchaishandura. Kubva ndichiri mudiki ndichibva ndati Bond Savior yenyenyedzi. Wakaenda pachechi pangu izvezvi uchitingwiza pakanyorwa kunzi Bond Savior yenyenyedzi. Haina, ndakabva ndanzi nemweya siya pakanzi nyenyedzi, ndichakupa zita rekupedzisira ndora uchatonga naro. Saka rasta rakona musoro iri nderekutakura dare renyenyedzi nomwe. Ndainzi uchazonotora tsvimbo yemakombwe, tsvimbo yenyika, kunge nyika inoi yakurema yaine matambudziko, pfuma yepasi ichapera, mvura icharegedza kunaya. Saka tsvimbo iyi ndoyainaisa mvura kumwaka wedu. Tsvimbo iyi ndoyaiyeresa makomo kuti ayere, nekuti nyika yeZimbabwe ichasvika pakufumuka iriyo nyika yakadiwa naMwari. Nyika ine Zimbabwe inoyi ndakazonzi Mwari akaida akachiva unhu uri papi urimo, nekuti nyika inoyi ndoyanga ine mudzimu nemhondoro dzihombe kupfuura Africa yose. Yaichengetwa nemhondoro nekuti kune umambo hwanga hwakamira kuti uzogadzwa. Saka mudzimu yose yanga ichitsamwa yakuda kuparadza nyika, yakudzima mvura kuti matiramba matirasa. Saka ndichazokutuma iwewe kana nguva yadii yakwana, wakura ochidzokera unotora tsvimbo yaiya uchibara nyika ino ipatsva. Ndopakabva zita rekuti Bond Savior yenyenyedzi, zita rekuchipedzisira yakuti nyenyedzi nomwe, nekuti nyenyedzi nomwe tinotakura rasta kutiratidza kuti takwanira. Asi vamwe vacho izvezvi kungotsvuku kuvatarisa uku vanenge vaine tsvina vachiteera dare vaichemera nyika. Haisi tsvina yekuti marombe vanobata mushonga, kwete. Vanhu vaMwari vakatosara vachitakura nyika vachichemera nyika kuti nyika ngaigadzikane sezvanga iri kare kare. Takarasa nyika. Saka ndakuchidzokera kunyenyedzi kuya uku ndochitora tsvimbo yekumakombwe ndochiti vanhu vengotsvuku makuchigarika manje. Saka ngotsvuku ndochechi chagarika panyika pano, ndochaisa rasta richaonekera, ndochafamba nemabhenzi vaifamba netsoka, ndichanongedzera pane mari pane goridhe, nzvimbo yavo chanaya vachakohwa zvinhu zvavafambira zvakanaka. Saka ndomune simba renyika ino yese sepatasvika patave pari zvino. Alright, tiri papapo madzibaba Bond. Saka tinoramba tichiti madzibaba ega kuti madzibaba? Ini ndamu chinonzi gombwe madzibaba iri chiri dzimai, nekuti ana madzibaba vakatoramba mweya vakatuka ngotsvuku. Vazhinji vaprofita kuti ngotsvuku hainamati, ngotsvuku inobata mushonga. Kwete, ngotsvuku ndoyanga ichichemera nyika ino izvezvi ichifamba netsoka kuti nyika inake, vachitenda mudzimu. Well, saka from now takukuti gombwe. Ndiri gombwe renyika. Gombwe renyika. Chinonzi gombwe, Mwari wepasi. Ndi Jesu. Jesu akatumwa, ini ndatumwa naMwari direct. Ndosaka mandikuita mashiripiti kuti mvura ngainaye. Ngaimire. Ndosaka ndakati musama muchanaya vanhu vakati Bond akupenga. Ndakatofonerwa nedzimwe shamwari dzangu zvakanzi naiwe vamwe vakuru chaivo zvakanzi naiwe wakupengere. Tanzwa kuti pane munhu akuti akuputa madrugs. Ndakati aiwa kwete. Mirai mutarisire kuti mvura idi hainayi here nyika yese muAfrica munomu. Zimbabwe ndiyo yadiwa naMwari. MuAfrica, Africa ine nyika dzakawanda asi Zimbabwe ndiyo nyika yadiwa naMwari. Asi inini ndindatumwa netsvimbo yako ndo tsvimbo yenyika iyi kuzoyananisa vanhu imimi ana Sparks nesu noti wewe uri muyouth ka auzive history. History ndiyo inotonga nyika. Nyika ino haitongwi nechikoro, inotongwa nehistory, inotongwa nevadzimu. Hondo haina kurwiwa nepfuti, yakarwiwa nechinhu ichi chichita magic. Ndo magic yamuri kuona ino yemunyika umu kuti izvozvi nyika yakuenda kunodhakwa zvakutoremera nyika. Vari kutonga havana mhosva yavainayo kana imwe chete. Mhosva akapara mhosva haasisipo, muridzi wemhosva atafanira kuti titarisana naye asisi haasisipo. Inenge ichinzi ngozi yenyika. Ngozi yenyika. Saka inoparadza vanhu vese. Asi ndachidzoka zokuyananitsai manje. Saka mhondoro dzikatadzirwa, masvikiro akatadzirwa, manjuzu akatadzirwa, anodzokera mudziva. Dziva ndovaridzi venyika. Tisu. Tauya kuzoyananisa vanhu neshiripiti kuti alright ndachiunza kuti dai vanhu ndakavati ndatumwa vaiti Bond achiri kupenga. Saka patakati kuchanaya kuchatonhora muchapfeka majuzi ichanaya nyika yese Africa yese. Wabvunza South Africa kuchanaya mvura, Namibia kuchanaya mvura, Mozambique kuchanaya chi mvura. Ndotsvimbo yekonzeresa iyi. Umambo wakuchigadzirwa muZimbabwe. Indiri mambo atumwa naMwari munyika yeDzimbabwe, nyika yachaminyuka. Right. Ndindazodzivisa hondo, kuda kuita hondo nyika ino yese, kwete muno Zimbabwe chete. Nyika yese inoita hondo iyi, asi Zimbabwe ndo ine shiripiti yekusevha Africa. Saka munge masevha Africa imimi, Zimbabwe ichapiwa mukurumbira, ichapiwa zvinhu zvese. Saka ndikuti Zimbabwe ichagarika, ichagarika sei? Right. Teerera nditaure. Zimbabwe ichagarika sei? Dzimwe nyika dzichatanga kuita hondo nenyaya yemaelections. Dzimwe nyika dzakupindira. Asi muZimbabwe munomu hamuna hondo ichaitika. Army haisizopinda kuzonorova vanhu. Mapurisa haisizonopinda kuzonorova vanhu. Ndichitaura nditotonga ndikutaura izvezvi. Nekuti nzvimbo ino ndeyere nyararo, inotongwa nemhepo. Mhepo tadzoka. Vakandibvuma inini nyika yakunaka. Nekuti ndatumwa naMwari chene unoyananisa kuti vabvume midzimu yavo. Mukarandiramba inini hondo ichatika dzimwe nyika iyi ichaafekta futi nyika yenyu. Chakachengeta Zimbabwe kuti isatorwe nevarungu ishiripiti. Mukachiramba shiripiti nhasi imimi makuti aiwa vakarwa hondo havasina basa. Ko America yakazodzoka kuzotora Zimbabwe inoyi musina shiripiti, imi musina pfuti, musina manuclear, inotorwa. Asi makachichengeta shiripiti renyu radzoka iri. Iyi mageto youths imimi kuti muchiziva history. History inochengetwa neshiripiti. Makachichengeta shiripiti renyu, nyika yenyu kana yaida kutorwa kana upfumi hwenyu hauchatoreka makuchengeteka. Saka ndo yakwana ino iyi yekuti nditende mauto akarwa hondo kuti akachengeta nyika kusvika patiri nhasi, nyika yakuchinaka. Masoja akuchiraramawo zvakanaka emuZimbabwe. Masoja achitanga kufamba nemabhenzi. Masoja, musoja iye anenge ane bhenzi yake yekumba. Mupurisa anenge agarika zvakanaka, asi nguva yanga tasvika iyi mapurisa anga kurasa rutendo kuti nyika yachanaka. Masoja angada kurasa rutendo kuti nyika yachanaka. Iyi mhepo yanga ichibuda mavari, ndo mhepo yadzoka iyi ichidzosa rutendo kuti nyika yenyu yakuchinaka. Saka mapresident edzimwe nyika dzese achatoya munomu achinditsvaga. Right. Right. Ndakumboti timbo ndatoda kuti ndati nemakwesheni angu andinawo but ndakutombomasiya ndakuti timbonzwe nezvetsvimbo iyi. Ndizvozvo, ndo nyaya chaiyo chaiyo hombe iyoyo. Ndakuti tinzwe nezvetsvimbo iyi. Ndizvozvo. Tsvimbo iyi ndiyo tsvimbo yatakangonzwa here pasi chinzi pane tsvimbo iri kutsvagwa, pane tsvimbo iri ndiyo same Iyi ndo tsvimbo yenyika. Kuti uzive ndeyenyika ndo tsvimbo iri kunayisa mvura nyika yese. Tiri musama but muri kutonora. Ndakazvitaura kusati kwakunaya kuchipisa. Wakaenda pa social media yangu yakanzi Madzibaba Bond. Handachandisina kutaura zvese. Alright. Ndakataura nyaya yaQueen Elizabeth kufa kwani. Yaqueen tichasvika. Ndizvozvo. Ko iyi nyaya yetsvimbo, tsvimbo yakawanika kupi, yakabva kupi tsvimbo, yanga iri kupi pese apa? Right. Inini ndichitumwa naMwari ndiri mudiki. Ndichifemerwa nenyaya yenyika. Ndakaudzwa kunzi nyika iri kumabvazuva uchazoendako. Makombwe pandataura kuti midzimu ndoyaitonga munomu. Vanhu vese vazhinji vacho munomu hatidi kutaura nemazita asi ndozviziva. Vanotomhanya kumhondoro ndobvunza kuti kuchaitikei. Munhu otoimba oudzwa zvichaitika ende zvotoitika. Asi nguva inei mhondoro dzedzi hadzichatendwa dzabva Dzakadzokera kuna Save kumabvazuva nekuti nyika isina mira zvakanaka. Kumabvazuva uku ndokwakabva nyika, ndokwakabva tsvimbo iyi. Haisi haina kubva muno, haisi yemuno. Yakabva sei kumabvazuva? Nguva ndaiudzwa nemhepo iri pandiri. Ende zvinhu kuzozviudzwa izvi, ndazozviudzwa izvezvi all along handaiziva kuti ndokwandiri kuenda. Ndakanzi ndimirire nyika. Kuti nyika isaite hondo, pandaiti ndichaimirira sei? Iyi ndo key yenyika. Ndo key yaitsvagwa all along, yanga iri secretive, haifanira kuudzwa munhu kana kusiirwa munhu. Dai yakasiirwa munhu anga amanyebo, yaisiwa kumhepo yozotsvagwa nemhepo yodzokera. Saka tsvimbo iyi ndakaitora kumadziva. Kunonzi kumadziva, ini ndobva kuChipinge, ndokumusha kwangu. Ndakazvarwa munyika yeDungwiza. Mutungwiza ndo ndakatanga kurota ndichinzi nguva yakwanira. Chibva munyika yeDungwiza, chidzokera mabvazuva, ndo pandakaenda kuChipinge. Zviripo wakati wakafollowa Facebook yangu, ndaitaura zvese izvozvo. Even pa live ndakazvitaura zvese izvozvo. Ndichibva ndachidzokera mabvazuva kuChipinge, vanogara mugomo rinonzi Chijururwi. Gomo reChijururwi ndo maigara gombwe raitonga nyika richibva muMozambique. Saka nyika ino yaitongwa negombwe raibva kuMozambique. Raibva kuMozambique munguva yehondo ndo rakawinisa nyika inoyi. Gombwe iri raigara muChijururwi kuChipinge, ndo maienda vanhu, matauro azvaitwa neiyo mhepo yacho ichindiudza ichinzi ndokwaiuya vanhu vapi ivava kwandiri. Munhu wandakazopa tsvimbo iyi yenyika iyi ndiNdabaningi Sithole, ndakamuwaridzira jira. Asi Ndabaningi Sithole handamupa direct, ndakamupa kumwana mudiki anga ari amicho. Munzwisaka? Chienda neshiripiti, hondo yemuno yapera, chienda munorwa kunyika yeDungwiza, chienda munorwa kunyika yeMozambique, chienda munorwa kunyika yanamadziva. Wechimbe ndaita shiripiti chinongedza ichidziva hondo, ichiita magic muhondo, zvichidii? Zvichirwa zvichifamba. Ichibva yazochiuya kuno kuna Amicho, bva yazopiwa gombwe nyakurera ari mudiki. Ndochimba yakurwa hondo, ndochimba yawaridzira vaMugabe vachitonga nyika. Saka Mugabe havana kuita tsvimbo iyo pakata muoko, asi vakavaridzirwa mucheka nemakombwe. Kuti makombwe ndo akabvira kare achitonga nyika. Nyika ino inotongwa nemudzimu, inotongwa nemhepo, haitongwi nemunhu. Saka ndochimba ndakazochitenda chikudzwa kunzi iri uku, ndakanzi chienda kwaAmicho unopururudzirwa. Ndakaenda kwaAmicho, ndakasvika nditambira, ndakati ndaya panapa ndikutsvaga nzira. Vakanditi aiwa mwanangu, takupisira wai dzako dzakwanyira panapa, chienda panapa sei pane nyika. Vapisa waibva ndabvapo, vandazochiteera gombwe randakanoteera ikokoko, rakarakasirwa tsvimbo, randakatora tsvimbo yangu. Haana kuramba, akati ndimhose dziva, makadidziva zveshuwa mauya ndima varidzi vani venyika. Achibva ndipa tsvimbo yangu, ndichibva ndachidzokera naye kuChipinge. Ndotsvimbo yakazononongedza mapfupa andakachera ichindidirecta kuti ndakavigwa apa muridzi wetsvimbo. Pandanosvika apa pane mapfupa ake, ndo andakatora mapfupa aya. Vachindidzosera mimba yangu ndaigara, ndiri kukonzera kuti nyika isagadzirisike yeZimbabwe. Nekuti pandakaiswa apa apa hapasiripo. Saka uyu ndiainzi Zano wacho, ndiaigara mugomo iri achibatsira nyika. Ana mukoma vanovaziva, ana Tongogara vaiuya imomo, ana Kamuzubanda vaiuya imomo, ndomaipiwa simba nemejiki dzenyika. Ndichibva ndachimutora abva achindidzosera pai paimba yangu yandaigara. Ndiwandiziva, ndiwandachipa tsvimbo iwe mwana mudiki, wanditeedzera zvandinoda. Ndichibva ndachitora tsvimbo ndachidzika gomo ripi reri, abva ndidza kuti nyika yese yakuchinaya, Africa yakuchinaya musana, kuti vazive kuti wauya. Ende unovaudza izvozvo, ndisati ndakakudza kuti nyika mvura yakunaya, ndo vanga vandiudza. Vandiza kuuya ndakarara usiku ndichirota. Muchitaura navo. Ndichitaura navo. Vachibva vati ini pamwe ndadii, ndapedza ndachizorora. Ndakuchikusuma kuna Mwari utaure navo. Ndopandakatanga kuchiona nzira yaMwari, kuti Mwari, Mwari imhepo. Saka ndo mhepo iri kutaura izvezvi mandiri. Ndinongonzwa izwi kuti ndini Mwari, ita zvakati. Ndini Mwari, ita zvakati. Ndini Mwari, ita zvakati. Saka izvezvi ndiri kufollowa zvekutaura Mwari, ndo ndikuteedza. Ndivo vakanditi mvura yakunaya. Saka ndoudza Mwari, Mwari zvamakanditaura zvezvi nguva yakwana, mvura ngaichinaya. Mvura ikubva yanaya. Ndikataura zvezvi kuti Mwari, munhu uya ari kundinetsa kuramba, ngaadai, ngaafe, anobva atongofa. Kuzi Mwari ndiye akutonga ega, Mwari haachapikiswi. Mwari akanditi hauna chauchatya panyika pano, hauna gadhi, ndini gadhi wako. Chavata wakatoti nyika ino ngaiparadzwe zvine mvura yakutoparadzwa. Kuzi ndakatoti mvura ichaya maiona yauya. Right, saka tsvimbo iyi ine zvimwe zvainoitawo, mamwe zvimwe zvainoita kana zvimwe zvemysterious zvainokwanisa kungoitawo iri yega? Pane zvimwe zvainoita kana kuti ndimototaura? Ndindoitaura, simba riri pandiri. Iyi key chete nayo door rakavharwa, parinovhurika risina key. Ndozviri pachena kaizvozvo. Indiri door, iyo ikey, tichitobatsirana kuvhura. Right, mune Zimbabwe, ndofunga muri kunzwa nyaya yatiri kutaura panapa negombwe. Gombwe rine zvariri kutaura pamusoro penyaya yetsvimbo yanga tisingaziye. I think semhuri yeZimbabwe tine imwe information yanga tisingaziye yatauya nayo panapa paDialogue with DJ Sparks.